Mukoma Vecco is out on bail. Guys, sorry, tati chifanira kuti bossvecco. As aiwa, zvatochinja. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Mukomana is out on bail. Hakuna kunzi not guilty. Toita seko, tokubatisai, mabiro here, toti, nyorai manotes. Munhu akabatwa neFriday kana Thursday akapinda mujere anenge akamirira bail application, then kana yabvumiwa obuda panze woinvestigate ari panze achipota achienda kucourt kana achinge adaniwa, kana kuti kana yarambiwa bail anopinda mukati onomirira zuva rake ari kuSun City uko. Handitika saka hatisi kuda kuona vanhu vari kunyanya kunyepa vachiti not guilty not guilty. Guys, chikoro chakangokosha. Okay, taona kunana babaruka uko kwanyugwa kunzi not guilty, bodo mukomana angori panze. Vecco was granted bail. This doesn't mean that he's innocent at all, and the state has a very strong case against him. If he's going to do life, he might be in violation of his bail conditions. On his next appearance, the state may apply for the bail to be revoked. Has kubvumidzwa communicate nema witness either directly or indirectly, and kuva intimidator ma victims ake atotanga kunyepera public by saying he was cleared and found not guilty. If a matter is before the court, you are not allowed to discuss the merits. He is already in violation of the bail conditions. Sezvataurwa nechirungu icho zviri kunzi haufaniri kuintimidata mavictims ako. So paunouya palive, you are going to be interacting with people, vanhu vachikomenta vachikanda zvavanokanda iwewe uchipindurawo. So ndo panenge patotanga ma1 acho. Hazvifaniri kumbodaro zvachose. You cannot go on live and talk about your issue iyo ichiri mumaoko ezvevemutemo. Ndipo pamunoona kuti unhu hwake hwekunyepa haana kusiya. Ndamuona mucomment section kune rimwe page achitaura zvekuti ndingabhadhara ini ndisina mhosva here. Kuzimu uko akamirirwa futi apa mari achatsotsa ani akuzikamwa nenyika yese. Ari kuti iye ari kuda kuuya na8 asi taona kuti hapana chiri kuuya zvachose. Vese vanodya naye nemabhishu ese ndofunga vakaita kubata munamato kuti mukomana anzi not guilty. So vamwe vacho ndo vatongotanga kutongospreada nema kuti mukomana abuda boss chino kuitira kuti vagotengerwa doro, but aiwa guys, hazvishandi zvichidaro. Vamwe vari kuti muSouth Africa muno ndo kutopera kwazvo. Unenge wangoburitsawo iye chioko muhomwe yakati one day naika zvobva zvaita kuti mapurisa abve angodya onyarara nyaya yongoshayigwa simba. Madhoketi ongoita missing nezvimwe zvakadaro. But guys, this is a different setup, a different issue zvachose. Pane vanhu vakawanda vari involved. They will keep on reporting. Yasiyana nenyaya dzinenge dzana Ruth dzamagofund dziya dzine vanhu vakangodzinetera. Idzi imari dzevanhu vari kutoda kubuda munyika. So bossvecco havana kwekutiza nako guys. So manetizens anga achizvibvunza kuti ma-intentions ake ekuuya palive, was it him offering an apology and coming up with a strategy of paying back all those people, kana kuti kwakuri kuuya kuzotodadira public kuti ndabuda muchagondidii? Guys, do leave your comments on what you think. Kuti ari kuda kumbotaura nezvemukomana. Yes, tichakamirira kuti tione kuti live yake ichaenda nekupi, asi kana anga ane maloya akangwara mukomana atoudzwa kuti do not do it, because it is very dangerous. Anything that you say can be used against you in the court of law. Saka hakwanisi kutombouya achinyepera vanhu. Zvakaoma.